The Zimbabwe ruling party ZANU-PF has expelled Blessed Geza and several other members for feigning functionalism and undermining the authority of President Emmerson Mnangagwa. Muri Zimbabwe kusangana kwa tukuita zvakare pa channel ino, channel yeZim Witness TV, yandinodzoka ndichikupa updates ari kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Uye ndinoti kana kari kutanga kusvika pano, ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti iwewe usarasikirwe ne every update yandinouya nayo pano zuva nezuva, nguva nenguva. Muri Zimbabwe ma likes enyu akakosha, ndinotomadawo, tinotomadawo. Mukaitawo ma likes then mo comment, video redu rinokwanisa kunge richiva video rinoenda kure. Muri Zimbabwe nyaya yandadzoka nayo inyaya yava Blessed Runesu Geza avo vadzingwa mubato reZANU-PF nenyaya yekuti vakaramba ivo agenda ya President Emmerson Mnangagwa yekusvika iyo 2030. Vakati ivo vaMnangagwa ngavachiresigna, vava kukundikana pabasa, vari kusiya corruption ichiitika munyika, vakangonyarara. So chinhu chaora ichi ndo zvimwe chete zvakamboitika in 2016 pakadzingwa ipo Chris Mutsvangwa, Matema Danda naMahiya. After vataura ivo kuti Mugabe ngaachibva pachigaro akurisa and haachazvikwanise, but vakadzingwa same zvangoitwa izvo Geza was a member of Central Committee inova ndiyo highest decision making body yeZANU-PF. So nguva yadzingwa Geza iyi ndo nguva futi yaachiri akawanda mushure mekunge achinzi iye ari kutsvagwa nemapurisa kuti ange achitongerwa mhosva yake yekuudza mutungamiri wenyika kuti ngavachiresigna, ngavachibva pachigaro. So muri Zimbabwe ndakukuplayirai video rataurwa iro naZANU-PF Secretary for Legal Affairs Patrick Chinamasa vachiti ivo the party has expelled Central Committee member and war veteran Blessed Geza with immediate effect after he called for President Emmerson Mnangagwa resignation. Then after that I'm going to play you an audio yava Geza vachitaura ivo vachiti hatingasvike pakufa tichisiya nyika yakadai, tiri kufarira kugadzirisa nyika kuitira the future painosarawo inosara mune zvakanaka. Taking all the allegations against Blessed Geza, which are all in the public purview, the Politburo, on the recommendation of the National Disciplinary Committee, the Politburo endorsed the recommendation from the National Disciplinary Committee that Blessed Geza should be expelled from ZANU-PF with immediate effect. Can we be trusted? This is a question on the back of many people's minds. Because many, a time in Zimbabwe, we have seen hijacked revolutions. So it is genuine for you to ask, if this revolution is genuine, the answer is very simple. Very simple. As war veterans, what have we to gain through deceit? Nothing. We have reached the afternoon of our lives. We are not going to be alive for long. But if we die and leave this country under such tyrannic rule, we would have wasted our efforts. We won't do that, never again. We are doing this not for us, but for the future. The idea is to embrace every Zimbabwean, everyone without exception. This is not a fight for one party or one person, no. There will be no repeat of. Then in another story tinongoti makorokoto kuna Chris Romario Musekiwa anova iye baba vaDenilson Musekiwa anozikanwa iye kuti Mukomana WeBhosva. Chris Romario Sibanda uyu ndiye anova iye cheerleader wema Warriors apinda iye machena after atengerwa a Honda Vezel nemwana wake Denilson Musekiwa anozikanwa iye kuti Mukomana WeBhosva. This guy akaita iye mbiri madays eValentine apo aigira vanhu mapresence avo achivaridzira bhosvo. Zvaitwa naDenilson Musekiwa zvaprova izvo kuti music inobhadhara uye kana une passion yako ramba wakatsikirira nayo ndiyo ine pundutso. Now ava kudzorera mablessings kuvabereki vake. So Denilson Musekiwa anyora iye
akati, "Dear mom and dad, thank you for letting me choose my music passion. Here we are. All the fruits belongs to you. God is grace all the way." Mukomana abva ashedza iye Fusion 5 Mangwiro akati, "Aiwa vakomana, uyemuridzire vabereki vangu ndichivagamuchidza chipo chavo cheHonda Vezel." But before in 2023 akapa futi amai vake nababa vake mota yerudzi rweToyota Aqua, and now in 2025 abva atengera baba vake mota yerudzi rweHonda Vezel. Mhuri yeZimbabwe zvinhu zvakangonakawo so kuzvara kwakanaka, especially ukakudza vana vako mune zvakanaka zvine hunhu, nekuti vamwe vana unoona vachikwidza vabereki vavo ndege, but kana wakavakudzawo zvakaipa, aiwa vanokukwidza BP. Vese vari out there, itiraiwo vabereki venyu madana, zvinhu zvifaye muchidzorerawo makomborero akabva kuvabereki. So muri yeZimbabwe ndinokutendai nekuva nemi pavhidhiyo rino. Ngatisanganei munyaya inotevera.